people's choice. Makaniko Zimbabwe, yes, Rusangana Pachirongwa Muimbi wa Nhasi. Action, kunzwana kuita, latest album vakuna koma Hatie, Chipoyi, the Blue Jeans Master. Vakatogera komando the Blue Jeans Express, Ndoda kukuziza kuti ndo watinenge tinawo pachirongwa musi wechitatu 8 p.m. UK time. Kana wanzwa ka tuchiona kuti mabasa acho ari kuenderana nezvawanzwa. Aikona kumboreva nhema uchiti wanzwa iwe upasina zvawanzwa. Ngatisangane kamusi wechitatu musi Wednesday 3 inzwa yaiwanda kuti Wednesday musa 12 and 12 February 8 p.m. UK time. Chinenge chatohereka live on ZimNet Radio from Chitungiza Unit P. The Blue Jeans Master. Sounds out of this world. ZimNet Radio. Pamrachira katakura 6 tracks kambo kekutanga dzinorema imba kechipiri kanonzi bariga kechitatu kanonzi action kanova ndo kari pasi pezwi rangu kechi4 kanonzi zano remurombo number 5 mpomeri number 6 ndinyara dzei ndo mapiriro akaita album racho ratinge tiri kukurukura nezvaro. Muimbi wa Nhasi mukoma Hatie Chipoyi the Blue Jeans Master wanenge wainini Mafaro wacho paredio. Never go wrong. ZimNet Radio. ZimNet Radio, the people's choice. Rakanakisa bomere. Echisangana nini kadiri kukurukura na muimbi wedu mukoma Hatie the Blue Jeans Master. Chikwata chinonzi Blue Jeans Express from the Blue Jeans Studios. Apakaipa. In your face, all over the place. We're online 24/7, 24/7. You're listening to the hottest internet station.
muzvikoro vari kudzidziswa vana asi kuti uone zvari kudzidziswa zvacho hapana. Mumakereke vatauri vezvoko vari kuparidza asi vamwe vari kutakurana nezvavanenge vaparidzirwa kunzi vaziye. Kunzwa kunoonekwa nekuita, kunzwa kunoonekwa nekuita. You're locked on to the hottest station. ZimNet Radio. Yes. Ngatisangane musi wechitatu 8 p.m. UK time pachirongwa muimbi waNhasi. Kutenda kukuru kuna deep producer mukoma Sami wakonigepa Melbourne, Australia. Ndo vanenge vadhaisa vatamba nehiti yacho unaona kuti ndinobuda nemuimbi upi sondo racho iroro. Saka sondo raNhasi kana musi waNhasi tina mukoma Hatie the Blue Jeans Express. Mafaro on ZimNet Radio. Ndozita rabhamu racho action kunzwa nekuita. ZimNet Radio. Atisikumira sondo rega tinenge Chipoyi muimbi uzochitatu wega pachirongwa muimbi waNhasi. Vatauri vesoko vaparidzaka chasara kwa reaction. Action ndo inoratidza mabasa, ndo inoratidza kuti wanzwa iwe. Zarewa nemudiwa wako wazinzwa ere iwe, tozoona connection. Kwairo soko raMwari zari rinotaura akatozoona connection. Rudo kudanana, kusavengana. Musi wechitatu 8 p.m. ZimNet Radio. Tibata pa www.zimnetradio.com. Musamarani Mafaro. Ndinenge ndinamukoma Hatie Deputy Chipoyi the Blue Jeans Master. Kuunity P kuchitungisa kuchitaoni ndoko vanenge vari zvavo nenchiKupai hurukuro yandakaita navo. Ndo zedu zvatakapiwa naMwari atimire. With the best online station, ZimNet Radio, bringing you nothing but the best. Ndosaka zvakanzi zvito nemabasa. Kune vanodanana zvavo kwasara 2 days dzeValentine. Kakatoona action papo, toona action kazvito nemabasa kune vanodanana. Zarehwa nemudiwa wako. Pakaipa. Tiri kuda kuona evidence dzacho.
Yes, muri Zimbabwe ngasangane pa ZimNet Radio. Wednesday 8 p.m. Ndinechikupa chirongwa muyimbi wa Nhasi. Ndiye muyimbi wati naye Sondorina Mukoma Hatie Chipoyi and the Blue Jeans Express. The Blue Jeans Master. Aikona kuzoramba uchingobvumira nezvaunozoti augone. Ngatisangane pachirongwa muri Zimbabwe.